for tuning into Zim News Beat TV with Robert Fumani.
Makadiko Sikuru kwa mshabano. Garai pasi wa Sikuru. Garai pasi tate guru ataure nemi. Dia. Hapa kama unaona televisheni. Nigangana cha kumamba bali. Murikuwa tarisa se murikuwa na TV. Amunakana kundipa doro kana kundipa foja. Wakumana sunga imzanga. Wajini. Unanyangana. Kwekushini. Nifumani yani. Chipileo tate guru doro. Unadorera kwanza. Wakumana sunga imatanda uko. Akaenda kwa wakavuta. Sigara huko. Mwanafanya kwa nini kusema? Hapa namna ndaka. Hapa yana kamasa na kwa. Wajana ndimo basi. Efika lero inkani ya kwa maisha. Vasukuru ivaine rusununguko nemufaro mukuru nekuti nhau yatikaunganira zuva ranhasi inhau yakanaka inoda kuti mupembere muchifara muchionekana natateguru. Shiri doro ratikutaura ratateguru Muna jana munei mugate bari saba uinza kuno kana atsa mara iwe hanzo uya wena wapa na sorora mashai hanzo yani magate mudari mangu Azorowera hapo magarafa ne seguru. Amandira akakata magarafa. Zichitika mundu kutundira pamakumbeza atundira kamozi. Ukazonoona nkodzo ya kuchoka kutali. Hanzo zvinoitika makaona munhu anowetera mumachira chaimo anotanga chiweta pashoma kupedzisa magubedzi akunwa. Saka ndo matangiro amuri kuita waya ekutadza kuremekedza sekuru. Tateguru. Doro renyu ramakatibikira riye. Ndirori. Saka ramatitopa vazukuru regai tange ndamborisvuta. Regai ndivachisvuta. Nyakulitakura ka. Iwo shiro topedza tateguru ari kulidawa. Iyo mama foko njako iyanga. Hanzi gatero ndirako inwa lesopedza inoda kuzonwa rangu ondipedza. Nono unachikanga nawo. Ane kuti ndaona une shungu naro chaizvo. Ya, zvirikuita. Hazvitsamwisa izvi. Regai ndingovatekerawo randanga ndichinwa richingonawo tese rori. Ravo tozonwa tese. Asi richavaisira tishomanana nenhau yokuti tateguru handingakuzazirei ndine makaro. Hanzi tsikadope yanwa. Muridzi wawo here pamwe mwaka nemumba.
Wafika kwa mwaumvani? Ai maumva kunaka huko. Okay, kacheni pale mbongo. Ale kadiwa terera imuzobu kunaka terera. Terera kanjani? Kanjani huko. Mamba kwa wira matama. Anza wafika chokwadi kana manzo matama kuvavira. Wewe msikana unakwenda kwa nani? Anzo wewe msikana alipakona pa wewe nani wewe? Wewe kucheka manzako. Anzo alikucheuka mume wake wewe. Wewe hapa. Akagana hapo. Ngabona. Wewe hapa. Kuno. Pamba yo zuluchimbizaye. Ya, why? Uyapa mzungu uyapa page la. Mana ngwana? Anzo mwana wanu. Uona pa dakalira. Anzo ngone alipaka gara. Ndikone pa kunembo Anania. Ai ndikona pa kubuda zira Anania. Baba ndibambo wachi. Niani? Ndiani wake. Bam. Adambara. Anzo taura shona inozika mzukuru. Anania ndiani wake mwana. Baba. Aruboni. Anzo ali South Africa. Kozono kani afuna ita kopina mwana. Saka South Africa zari kubata bata zari kuita mali ni mwana ere. Iko sekuru. Ndikangana kani nipata chisoni machi. Ndakacherechedza ushereketwa urikuitwa pamwana unosiririsa unodzivisa urombo. Iko sekuru. Chabona kani ndizariwa zvinji ukondo. Nawe dare renyu ndozotaura Yore mangwana. tiri kuseri. Katsuso kwara muno. Iwe musikana uri papo yakuno. Randa mukamupita kuseri. Nkara kumzabwera. Simukai imi mamai imi nemwana munogara uko. Yeah. Kumatare kese. Ramukamsana bwera. Sumukako. Iwe bwera Amai muramusi. vemwana vemusumudze mwana. Ajoralo. Ndona kuseri mukafana musantisa. Enda nekuseri munofana murutsisa. Kana mbuyo mukarabeya muzvita. Kana mbuyo mukarabeya muzvita. Hanzi garai zvakanaka musagara makagara ne one side mukasimudzira. Garai muti ngi. Kwetogara kabhendekera mukagara ne one side wasimudzira. Garai zvakanaka. Ufuna kuyamba kulamutana mumudoro zake. Hanzi muda kutanga umusa
Aji akaruponi masukese. Hanzi mukomana aridza ngoma yandinakidza chose. Koma zose aivepi kona mukomana. Pamenya numba namva kumata kwese kuti tapita kutapira kupata uko. Mariziro yaita ngoma ikaindazwa kunakirwa muviri wangu wose. Ndazwa ropa rangu rose kuti zhwa. Nakumbuka chikagara kana mdima. Izvi zvandifungisa kare ndichiri mupenyu ndichiri kurarama usemi panyika. Ndikaiva muna mutare manje. Ndaiva murume murefu akareba kwazvo. Dzvina ngoma ndaidzvina matakasvika padzuru apo parufa. Kutamba ngoma ndaitamba ndaisvetuka kuenzana nematenga edzimba idzi. Apa mandona nkaramba. Iko zvino very sorry vazukuru dai ndakutambirai asi handachembera. Ingani nikakumbuka nikakarakana nikakumbuka nenga na mkomwenga choka msozi. For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.